Kweduno mabuja akanaka, tauya nadzo nhau dzakanaka dzozuva rechitatu mumwedzi uno wachiwabvu. Ipapa Obasanjo kuuya kwaagweita vanhu vese tiri murima kuti zvakanyatsoreketa nozvei naiwa Munangarwa panhau DRC. Kureketa kuno takatomirira asi palibe zviri kureketeka nehurumende, takandogumawo ndoti Obasanjo auya kuti watinyepe kuti wareketa nezvei, vari kudaba kureketa. Kana kuti nyaya yeCongo yacho ichapera yakaita sei, vari kudaba kureketa. Apawo tiri kuona iko kuCongo kwacho America iri kuitawo zvayo, Qatar iri kuitawo zvayo, wese ipapo unobva wasaya kuti manje ivava vari kunyanya pedzerei havo nguva kana zvinhu zviri kutekaira kudari kuno dzimwe nyaya. Wamunangarwa waburitsa nyasi wachitiwo nzvimbo yoGutu yokumabuda zuva Gutu East kwaiva naMP weZANU-PF Benjamin Ganyiwa akadzingiwa mubato reZANU-PF. Kwaano nzvimbo kwaakutodiwa mumwe MP. Pokare waburitsa wakati inisizayo dzauru inisiza north pachirungu kwaive naFaraita Ruinga akapfama kuno apa weZANU-PF uye iwawo waise wati aiwa kwese kwaano nzvimbo wari kuda kupinda kuita maMP. Pokare inoda kupinda gouyai munyorese mazita anokupinda kudare riya rinotambira mazita zuva rechigumi-5 mumwedzi uno 15 May pachirungu nominations court. Rekai tione kuti zvinenge zvitekaira sei. Tinokunyepai kuti mbanani wanenge wachipinda ipapo. Daniel Garwe ari kuti takatomisa makanzuru kuti agoitereke zvaanga akiita zvokundoti nzvimbo dzese dzaindopuwa marezinesi yokuti dzichinjiwe kuti inzvimbo dzakamirirei dzinoseenzesiwei, change of use permits pachirungu. Manduwe kwaiti kutoda kuchengetedza nzvimbo dzaakuramba dzindopambiwa dzichipiwa vanhu vachiita tuchikoro pese pese, vanhu vachiita zvese pese. Rekai timboona kuti zvinopetera papi izvi. Kuziva kwedu wakuru vanondoita pazvinhu palibe chawakateya. Rekai tigoramba takaringa tiribe kurowa manja kuti titi wakona. Kanzuru yeguta reHarare wakomana kana iko kusanyadzi kwacho idihwi zvakaita kunyangariwa. Kureketa kuno mvura iri kuburika wakomana mumasabhabha mumu inoita kuhwadza kana iringa chaiko unototi mvura yominanyamuzizi yomufuku yakatochena manduwe nokutoti zvakaita kunyangaritsa izvi. Unoita kusaya kuti kohokona wakomana apa imvura iri kunzi iri mupombi, wanhu kupera kumwedzi wobva wanzi bhadharai futi pokare mvurayo apa kunhuhwire inenge ichiita. Idi takanyanya kujairiwa, idi heno kuti zvichapera rini izvozvi, asi aiwa zvesvino hurumende yati vanhu munyika douyai mutinyepe kuti munodei, pokare munozviona sei zvatiri kuronga zvokuti nzvimbo yotokwe mukosi tugwi mukosi kwaigoisiwe nzvimbo dzokutandarira, yogoisiwa kanhandare kondege, yogoisiwa njanji inoenda kuSouth Africa. Uyai kwaigoringai waro kuti munozviona sei, kana matinyepa tozoona kuti tinozvipinza sei muchirongwa chacho. Pokare kuti nomari dzatingazoda ipapo dzinenge dzakawanda sei. Rekai tinenge tichikunyepai kuti zvicharamba zvichiendera mberi kusvikira rini. Asi vanokwanisa, vano ruzivo, goitai bauro kureketa kuti zvinake. Uyu mufana anonzi Gift Hombarume anozviti Chill Master idi aita kuita kupuruziwa hachinodare kunzi wakadhuma munhu ukauraya munhu gonza aiwa bhadhara hako madhora 200 basi omari yekuAmerica. Pokare kwaiwo zotenga ng'ombe ibodzi, pokare nokuendesa hokudya kumhuri yacho nokuzobhadharirawo vapwere mari dzechikoro dzinenge dzichida kubhadharwa. Hede aiwa daiwo mhuri yacho waita kusimba chaiko nokutoti izvi kaizvi ipapa pakaita kunyangariwa.
palibe chizvino tikai tigoramba takazviringa kuona kuti zvinonge zvichienda nopapi chaipo. Nyasi tero 1 yajabhikita nokabodzi yadha yamagaya ikajiwa no Highlanders Boso notwiri ku 0 Simba Bora no Green Fuero ZPC Kariba no Kepekepe ya Faraijero ZANU-PF FC Platinum nongezi Platinum wese zvawo kutamba palibagwedza mumwe zvinoita kuhwadza kuringa ndipo munotoona kuti sei bhora rokwedu dzimwe nguva dzichizoramba kuonekiwa nevazhinji tikaitiramba takaringa. Zuva ramangwana Dynamos Dimbare inenge iri kutamba ipapo no Scotland sakupwanya ZANU-PF. Manika Diamonds inenge iripo ichizama kupenya mukwekwe nokwekwe United. Apa Chicken Inn wakomana huku vanenge varipo nawakomana Makasa wokubheja Emos rikaitione kuti mbani achaja mumwe ipapo Makasa kana kuti huku. Uko kiriketi yaburitsa Zimbabwe Cricket yaburitsa mazita awanhu wairi kuti ndo wari kuenda kotamba mutambo wokubhiritain. Mutambo wokubhiritain uchatambiwa noEngland. Mhandiwe kwai wari kuti Craig Evin ndiye ari kuvatungamira, kwoisiwa Bennett, kwoisiwa B Kurani, poisiwa T Gwandu, poisiwa C Madande, poisiwa W Madevere, poisiwa W Masakadza, poisiwa B Muzarabani na Richard Ngarawa na iye Nyamhuri na Nyauchi na Sikandaraza na T Tsiga na Anywerech na Sean Williams. Vanhu vawadzi vafani mhandiwe kutoti ana Sikandaraza naivo ana Madande ana Nyamhuri vari kupindira papi pakudii ana Nyauchi. Zvinoita kuhwadza, chatorwadza wazhinji kunyanya. Mufana akakuwa akagoedza bhora achiburitsa vanhu 5 Bangladesh pawaitamba noBangladesh papa. Vincent Masekesa aita kusekesa wakomana achisiiwa. Unobva waita kuseka nhamoso rugare zvinohwadza nokutoti mufana yuyu aiwa washoma wanokwanisa kuzviita kuti pauri kutanda kutamba wobva watora vanhu 5 chowakuwa bhora uchibva waburika panze. Zimbabwe Cricket dai wari wanhu wainyara wobisa haiwa ana Sikandaraza naiwa ana Nyamhuri wawa wari becha wari kuita mhandiwe. Wana Sikandaraza wanotohwadza kutoti paanenge asingadi anoenda kotamba hache kune mari oti inini ndiripo ndiri kuda kutamba. Kana kune dzimwe nyika manje kwakaita sana England ikoko obva ati inini ndiri kuda kuenda kotamba. Muitiro hwaiwa kadando iwoyo idi zvinoita kuhwadza. Tikaiti ringe hedu dziri kuitika pasirese Panyaza Rusufi atanda ipapa kutsvaka rutsigiro ANC achireketa iye kutoti wanenge wari munyika medu muno muSouth Africa wari bemapepa okugara muSouth Africa kwai mazuva enyama ashoma hehede. Tikaitione hedu kuti zvinoperera papi ukuwo izvezvi. Mapfuta dzimotika ari kuda kuderera mutengo muSouth Africa. Tiri kuti makorokoto kubva musi wechitatu chaiwo. Aiwa zvisvino muchaona iyo zera ichakona kana kutokwidza chaiko. Vanozviita vanhu vacho waribe kana mushombo iwawo zvakaita kuoma chaiko. Lydia Mugambe ari ndiye mumwe watongi kunyika Uganda anzi ari kugara mujere kwemakore 6 chaiwo muBritain. Mhosva yache kwainjo kutora munhu kubva kuUganda kuti auye kumusenzesa asingamubhadhare mari inofanira kubhadharwa mari. Right. Wototi nanahasa kuBritain kunoendiwa bano wazhinji wokuZimbabwe nekutoti dai wazhinji wokuZimbabwe wachienda kuBritain aiwa wainopfa wari mujeri mhandiwe nekutoti masidira atinoita vanhu vanosenza tisingabhadhare mari kana kuti tichibva tapatunzu kuita kuti tsvoti tumatere mhandiwe uchibva waita kunyatsa kuona kutoti paunoisenza mariyo idihwi. Kusenzera munhu wokuZimbabwe kwakaita kunyangariwa. Wamwe watori muSouth Africa wanotoramba kutoti ndinoramba hangu ndakagara kuti ndisenzere okwedu nokuti okwedu
basa racho hariperi, apa kamari kacho kashoma. Kwaiye mwana wamambo wokuBritain Harry agototi ini ndakuda kubenhuka kuita ukama newabiya angu wakomana. Zvandakamboita zviya zvokuti ndichadaba aiwaba ndakuzvidaba. Rekai tione kuti zvinoperera kupi. Ipapa pakaita kuoma chaiko. Apa kuVatican kwaiwa kuro cheche Roma wakaungana vari kuita katombo kanyai. Ipapa wada kuti wavhote kuvhotera papa mutsva. Rekai tione kuti papa wachaisa ani papa akaita sei. Tinenge tichikunyepai zvedu. Kahiso rabada aita kuti rabada ipapa nokutoti anokona kupinziwa mushishi. Ari kunzi aitora zvinodhaka zvisingabvumiwe. Unobva waita kuzvisaidi. Aiwa kana iko kusafunda kwacho. Rekai tione kuti zvinoenda nopapi. KuBrazil kwai kuno munhu anga ari ndiye umwe homasista okucheche Roma anonzi Ina kana Bero Lucas akapfa nemakore 116. Ndiye anga ari kuzikana kuti kwai ndiye munhu akuhwarawa pasi rese chaipo, tikuti mweya wachenga uzorore murugare. Uku TikTok yagonzi kuEurope ko yapuwa chopenzi chomadhora 600 mamirioni $600 million pachirungu, nokuti kwai iri kutengesa zvinhu zvainenge yabata zvowanhu kuendesa kuChina zviri pamutemo. Pakanyangara. Kaitione hedu kuti zvinoperera kupi. Asi kwanyasi mabuja sondo rino tikaiti dipfamende ni wenyu mhanduwe onawo.